apa zvakutoti kanganisira bridge rakakoshera chinhu ranga rikubatsira vanhu vanobva kudanga mvura vachienda through hope through support and munhu wese huwas futi anofamba hake netsoka maybe anenge asina mari pamwe arongofamba hake haana mari kuti ndiri kudai kuti bridge iri dai rambonyatso kuti ripe a strong one length ine bridge riri rinenge rakaguma panapa guma apa resa a normal bridge a high level bridge plus foot tonochidawo zoti kazuri yedu itigadzirire utibvisire tsvina dzese dziri kubuda zvinoitika mukana maemsara apa ndo ari kukomberera mvura futi ka oenda kobloka wachidini zvinobloka mvura iri kuwanda bcause imwe iri kubva kudzosangana pakati anditi apa tarasiwa nebridge iri because vana vedu vechibva kwechino chikoro patone dambudziko ivava kuti vachafamba sei vachaita sei because bridge rinodailinga vanhu vanoenda chikoro nevanobva kumabasa saka izvi hapasina kutomutamba zvazvoshingi because vanhu akaramba ishingira ipavo ka pachakuwara vana ipopa gare gare panotode munhu unotonga achitomonita futi ipapa kuti vana because apa vanoshinga munozosabatira dambudziko ipapa nemvura iri kuwanda kudai ini chairman wepashanga spa musika tine dambudziko redreni redu rakaiswa mascreen mukati saka marara anobva kumusoro uko ari kubva auya opinda pascreen pipe obatwa mvura yakutanga kureri pamusoro saka musika wacho wakutocherwa foundation yacho saka ndo chemo chatinacho kukanzwa dai angatibvisira mascreen kuti dreni rione kushanda. Mascreen aya ari kuwanika paarea ipi? Ari pabhawa nepadhuze nepane spa mukati medreni. Panasa kubva redhi rayanaya zvakanyanyisa. Anenge maredzinzi vanofanira kuvanzwisisa kuti manayiro ari kuita mvura this year akati siyanei. Ukatarisa kuti maage erwizi masvika mvura mese mukuratidza kuti papinda mvura yakawandisa yabuda normal channel yayo. And this footbridge rakakosha chaizvo kubatsira maresidents kucrossa. The footbridge rane I think slightly more than 7 years. But raparara. Mapezi anoda kuitwa panapa anotoda kuti timobilize because zvinhu zvinonge zvisina kunge zvakaplanwa. Asi toda kukurudzira maresidents kuti it's very dangerous. Kucrossa vanhu vari kucrossa zvapakaita izvozvo. Simbi dzinogona kudonhera mumvura umu. Zokurudzira kuti maresidents vasiyaniritike kucrossa kana zvichinge zvadai. Also advise kuti vamwe vange vachicrossa nekupaipi pamusoro pepaipi zvinova zvinokonzeresa njodzi zvakare. Tiri kuengaja mastakeholders ese tichiona kuti chichingaitike engagement panapa. While izvozvo zvichiitika tinokumbirisa kuti vanhu vave patient. This year manayiro aita mvura for the first time dutu racho ranga riri strong zvokuti even mabillboards bigger billboards akaiswa pasi ese. Miti yakatyorwa dzisi yakawandisa. So damage yatikusangana nayo is extraordinary and damage yatinenge tisina kuita anticipate. So ndongoda kuti vanhu vanzwisise kuti ishiyo tikuifambira tinoita nepese patinokwanisa kuti attend to this problem. But for now vanhu tokurudzira kuti vashandise
mamwe maroots kwete panapa patoi dangerous togona kusangana nemwe tsaona yekuzoshayikirwa neupenyu. So ndoda kuti mungozivisana kwese kwamuri ikoko kuti this road haichaiti kufamba nayo for now until yagadziriswa kuita basa.